Jesu auya mumba akawana mwana afa. Kuna Jesu kumutsa mwana is not a problem, but the problem yasifesa ndekuti wacho anoda kumutsirwa mwana ane rimwe genga raatofa nopinza mumba Jesu asati auya. Kuroti ari kunzi ari nani ndo vafanopinda just in case fanochema iti tinotora Jesu. Dai murume aiva nepreparation yefaith chaaifanirwa kuita kuudza vanhu kuti ipati fanobika chikafu celebrate ndikunotora Jesu mwana akafa. Nokuti ari kuziva waari kunotora apa aitraya faith aitraiwe unoita usave nedoubt. Ziva type yauri kuudza nyaya iyi. Maria naMarita, Jesu mukamona auya zvaita, but vanhu vanga vari pasaizi yekutenda kuti Jesu anoporesa varwere, yekuti anomutsa vakafa yanga isati yaitwa. Saka chese Mwari chaasati aita vanhu havachitende. Iyo inyaya iyi inoita mushere. Lazaro akafa, ripoti yanga iri yekuti aporeswe kwete yekuti amutswe. Saka vanhu vanga vakakumbira healing kwete resurrection. Ukasaziva Mwari unomulimita zvaari. Pfungwa yaMwari inotangira panoguma yemunhu. Kuvanhu tinoti kana munhu afa zvapera. Kuna Mwari kana watofa wakutanga upenyu hutsva. That's why Jesu paakatumwa nababa wake akatumwa kuzofa. Haana mboramba. Anoziva zvazvinoreva kana baba wake vatenda unofa. But vanhu vakatenda kunofa kufa. But Mwari akatenda kunofa resurrection. So language yaJehovha kana yauya mulife yako, there must be a preparation inoresponda kuwedzere faith rauya mauri. Prepare. Areka igadzirwe kuchinaya mvura haupedze. Kana flood yakunaya areka igadzirike. Vese vanoda mvura vanogadzira madhamu. Dhamu kana richigadzirwa havatomboda kuona mvura panzvimbo yacho, but vari kurigadzirira kuzochengeta mvura. Zvekuti nzvimbo kana ine mvura yakawanda uchida kugadzira dhamu, it's not a good place. Unotoda pasina mvura kuti muronge zvekuzoita mvura. So preparation yemunhu ane faith mulogic dzevanhu hazvirevi chinhu. Zvekuti Noa paaivaka anga asingatye mvura, aitya Mwari akataura nyaya. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Loti paaimhanya achibuda muSodom anga asingatize moto. Ukaverenga Genesis 18 verse 21, ngirozi dzinoti kuna Loti, kusvika wasvika kutauni iri pamberi apo ndopa tichanaisa moto. Saka Loti anobvira atiza moto, aimhanya mufaith yekuti unouya chete. Zoti dai akasangana nevanhu vakabvunza kuti muri kutizei, aiti kuchauya moto, kwete kuti kune moto, kuchauya moto. A word of faith inoda action. That's why I can't kusvika wasvikapo ndokuti moto unayo. Kureva kuti you must take action before the fire. Saka Loti hatize moto, anotiza shoko rekuti kuri kuya moto. Pese paparidzwa word of faith, dzimwe nguva chinhu chacho haumbochiona, but nokuti wachitenda, begin to have a preparation for such a thing. Zvekuti dzimwe nguva problem yako preparation chete. Wakazvitenda hongu, but are you prepared?
varume vakaanira maiwo kuna Jesu zvanzi vakaidzikisa pasi kureva kuti vari kutosarenda vanhu 4 but vakupa Jesu munhu 1 vakuti isu achada mutakura futi tipedzerana ikoko vakasarenda munhu kuna Jesu. So far preparation yako yakamira sei? Mhinduro dzaJehovha dzine combination isina logic ine faith chete. Unoziva here kuti murume anonzi Samson akamubatsira kutaura maPhilistines akawanda ndiani? Delilah and Samson, it's a great combination. Nokuti Samson azivana naDelilah akauraya 5,000. Mwari anga asingade kuti Samson arecruite army kwa Israel. Mwari aida kushanda na Samson, but Samson arecruita Delilah. God can use a problem. Mune mukadzi muBible Shunammite woman akanamatirwa kunzi ave nemwana akava nemwana mwana ndobva afa. A miracle baby died. Tine vanhu pano vekuti basa raunoshanda wakaripiwa naMwari but hauchadiwa pabasa iroro zvinoita. Imbomira fasting tugokupa revelation knowledge. Imbomira kubatwa pamusoro ndikubate mukatu. Yes. Shunammite woman akafirwa nemwana. Mwana afa akaenda kuna Elisha. Elisha akauya naye. Akarara pamusoro pemwana akanamata. Bible rinoti mwana akasneeza 7 times ndobvamuka. Next chapter kwakaita drought ye7 years. Mwana anamatirwa asneeza 7 times ndobvamuka. So mafiro emwana nemamukiro emwana ari prophetic mu future. Future yako inogona kusotwa ne problem yawaona nasi. Mukadzi akafirwa nemwana but haana kuziva kuti pachaita drought ye7 years ndichaenda kune imwe nzvimbo ndozodzoka. Adzoka mumusha aida imba yake aida futi kukohwa mumunda but iye anga asipo. Saka Mwari ndo vakakonzera kufa kwemwana uye kumuka. For this reason mukadzi adzoka kunyika yekwavo akada kuenda kuna mambo kuti akumbire imba yake neland. She was looking for restoration and guess what? She was already restored ne situation yemwana. Nokuti mambo waitaura na Gehazi. Mambo waibvunza Gehazi taura minana yese yakaitwa na Elisha munhu waMwari. Gehazi ndobva ataura yese but hanzi munana wakabata moyo wa mambo ndewe kumutswa kwemwana. Zvekuti amai ava vachipinda mupalasi mamambo nemwana vaine chichemo vachingopinda Gehazi ndobva ati amai vana ndichitaura ava mwana wana ndichitaura uyo. Mambo ndobva ati vapei minda vapei zvakakohwewa 7 years vasipo uye muvapei imba yavo. Mukadzi ndozvaainga but asati ataura kuti ndozvandainga. Mambo ndozvavari kudawo vari kuzvida sei akambopinda. Munzara unogona kuti mwana ngaende kwatete ngaende kwamainini. Apa maya nemwana wavo munzara vakaramba vari vese. Problem yako mwana wandiri kuparidza uyu ndiJesu. Ukauya pamberi paMwari wakabatwa ruoko naJesu. No matter there was a drought, Mwari wacho anoti I will restore the years that the cankerworm has eaten. Kureva kuti amai havana kupiwa nokuti vane chichemo, vapiwa nokuti vane mwana wacho. Uyu mwana uvatutoro. Munhu ngaatsvake Jesu. Restoration inotangira pana Jesu. Facha nemwana. Sikana mam na Gehazi ndiye mwana wandutaro. Ndiye akafa akanamatirwa akamuka. Ava ndo amai vake.
Unoziva kuti mamwe ma-request hausitombo suppose kuataura nokuti they are already covered. Problem yako hauna revelation nekufa kwemwana, zvekuti kufa kwemwana dai mukadzi akarwadziwa akagumbuka akapopota oprovoka the prophet pamusoro pemwana, mwana oregera kumuka. Mwana kufa kwake nekusamuka ndokusamuka kwefuture yemukadzi. Mubible Elisha anoramba achiteera Elijah. Ndipewo kuzodza, ndipewo kuzodza. Iwe chizoti kuzodza kunobva kuna Mwari, but pane munhu aiteera munhu ende akakuwana. Ndipewo kuzodza akaramba achiteera Elijah. Iye Mwari kudenga ariko, but kwakateerwa munhu. Munomboziva here kuti ukashaiwa revelation pamusoro pemashandiro aMwari unoramba uchinetsa Mwari, zvinhu zvacho akazunza panyika, but zvakafanira kubatiswa munhu wasiri kuda. Bhaibheri inotikudza baba vako namai vako mazuva ekurarama awedzerwe. Izvozvo hazvimbodi prayer izvozvo. Zvongoda kuvatengera shuga. Problem yatiinayo tinofungidzira kuti vana vanochengeta vabereki. That's low level. Let me explain better. Haukwanise kuchengeta mubereki wewe. Say, I'm teaching from the scripture. Iwo ukaremekedza vabereki vako mazuva ekurarama anowanda ndani. Iwo wawapa chishuga, iwo vakupa chikalenda. Ari kuchengeta umwe ndiana. Ari kukupa mazuva ekurarama ane simba kudarika iwo wamupa shuga yebrown. Hallelujah. Saka usafungidzira kuti kuchengeta vabereki kuchengetwa nevabereki. Zvekuti kana usingachengete vako wakazvimaka, hauna kuvamaka, wakazvimaka. Izvozvo hazviwanikwe kana muna pastor wako. Inzwa, Mwari anodelegeta zvinhu zvake. Ane vanhu vaanoti iwewe Joseph ndiwe kurapanura hope, iwewe Levi muri mafundisi. Levi haarapanure hope, anorapanura hope ndiJoseph. Vese vana vaIsraeri, but Mwari anodelegeta magifts kuvana vaIsraeri. Ndo nhamo yatakuwara nayo zvekuti vamwe vana vekwaIsraeri havasi mumba medu. Handi Joseph anga kugara kuEgypt, but haasi mwana waFaro, mwana waIsraeri. Zvekuti mukanzwa kuti ndokune chibage, hamusi kunopiwa chibage naFaro. Haisi chechi yake inoporesa, ndimwe yamuchena ari kuchechi kwerifu. Joseph ukanzwa kuti ari kuEgypt, pamunoenda kuEgypt utsvaka chibage, Faro akatoti kuna Joseph, vese vanoda chibage ngavaone iwewe. Kureva kuti Egypt yanga extension yeCanaan. Faro haana chaakaita pachibage, haana. Problem yataita, tine vana vekwaIsraeri vakatungamidzwa Samuel, but iri purpose yekubatsira vakasara. Zvimwe zvaunoda kuti Mwari wakuitira havaite. That's why haana anotonzi mwana wauri kuda Mwari vanokupa naEli. Chekupedzisira enda kumba. Ukaramba uri muno muchechi uchinamata chaizvo hauite mwana, nyangwe Mwari vachipa vana. Enda unoona Eukana, ndiani vana vacho veropafadzo yako. Zvekuti dai Hana akalambana naEukana onamata chaizvo aidisappointika mulife. Haufanirwe kuramba Eukana. Rambai muchimaintaina love uku uchitsvaka Mwari. Kune zvimwe zvinhu zvatakadivhosa as a church, but ikoko ndoko kadhipozitwa favor. Reka kuramba Eukana. Mwari vakakurangarira kuti uchava nemwana. Sano ivava varimo muprogramu yacho. Havasi kunamata stereki but varimo.
So problem ya wina yo nasi. Kuna mwara isi problem. All things work out for good. Mruma akada kufane bote vraleta capsize. Kwa kuenda pa island pa akagara for almost 3 months. Achibata hove, achigocha, akavaka kamba kemusasa. Achinamata kuti Mwari. Daima ita kuti vanhu vandione upano. Baba ndirangarirei. Mwari ndokubva vamurangarira. Guess the answer. Achibata hove, akacheuka kudai. Akaona kamba kake kakutsva. Island yaitonhora. Ndopakati Mwari mandirasa. Nematonhoro anoita pano. Gamba vanhu kuti vauye vakaona hutsi vari kure. Saka pamwe pacho Mwari anopisa kamba kake. Shimashita. Usambofa wakapa Mwari formula. Mupe rumbisi. Yes. Ukamupa formula haite. Nokuti mafungiro ako haasi ake. Nokuti kana shida kukupindura anoda kushandisa mafungiro ake. Ukaona wafunga zviri pachena kuti Mwari asikuita zvino. Kana iye achiti mafungiro angu ari pamusoro kudarika yenyu, pawafunga kuti ndikashanda soso ndinoita mari, kureva kuti kana watokwanisa kuzvifunga haisi nzira yaMwari. Mwari anoti pamunogumira ndopa ndotangira. Zvekuti kana une mastrategy ekuti zvifambe ese iwayo Mwari haashandisi nokuti ari mulevel yako. Unotombozvifungawo iwewe. Nokuti Mwari haadi kuzoita sekunga akopa iwewe. Where is the preparation? Vana chaivo vanoita anonzi maumbwe. Preparation ye future. Chinhu chese mulife chinoda preparation kana uchitenda kuti chichaita. Areka ivakwe kuchinaya. Begin to build the ark. Zuva rakacheka nyika. Nokuti haufanirwe kuvaka wazviona. Unofanirwa kuvaka zvawaona munyika isingaoneki. Build your life. Practice what is good. Nokuti inzwa Mwari haatendere vanhu kupinda Kenani kana vasati vapindwa nezvemuKenani. Saka akati vachienda akati mirai pano. Rimwe genya ngaripinde. Ridzoke nesempo. Ndoda vanhu vanopinda kana vapindwa. Saka uchiona nyaya yekuenda kudenga hata problem nayo. Why? Denga ndo rakauya kunoko. Ndo inonzi thy kingdom come. It's a preparation in future. A preparation in future. Uko kusikuda uzoitwa ma surprise. Yekuti watongwa over to bet and asina sure. Hey. Vari kwenda huku. Vanozikanwa pano nokuti vari kuita zviko. So sometimes Mwari vanokutumira shumba. Iwe uri kumakwai. Shumba iyoyo ianswer muhondo yauchafesa in the future. Zvekuti yawinayo izvezvi haisi challenge. iCV iri kugadzirwa. Nokuti hausi kutamba nayo. CV raDavid rinotaura shumba. Iye ari mufana so. But inzwa CV lion and bear. Ila Mwari vakaregerera shumba dzichienda kumukomana vaida kugadzira CV. Ma-CV ari kugadzirwa. Ndinobuda ere munyaya iyi. Uina Jehovha. Mwari chaakanakira even ukasabuda iye anongoti wabuda. Simba rekutaura kwake rinochinja mamiriro ezvinhu. Satani akarohwa akawira pasi. Jesu akauya akarovana futi naSatani. Jesu ndokubva arohwa. Handei kumaresults ndokubva akunda.
Noti Satana anobata gotsi so. Eish. Ndorowa moti loss. Ndorova loss. Sa game yacho inopera sei. Mwari anocontrola my results. Zekuti if the situation you're looking out of him, it can be controlled. My results. Let me give you a picture. The guy come life young. The guy don't go for not take a phone. Even not take a phone because I'm gonna be tester. But you know charger. That Kumbai was disappointed. On a Monday, the Mukira golf. The shriek and the change of phone. The Jingo Buddha. The Gasanga and the moon one day chuck a Kamakori. Why don't you go on a phone? Funga ya mwari kana chida kukuitira chini ashandise zvaunofungwa kuti zvinoshanda. Ukaona ungofunga kuti tikadai zvinoita achadaro. Nature yake ndeye impossibles kuti anongodza mhandara kuti uchawane mwana atopedza mwana. Jesu akasvika pamunhu akaremara haana imwe nyaya anotaura twasanudza sanova nemakore vakadai inda mangotaura chete twasanudza anoparidza raunofunga kuti harite mapererwa newaini iye anoparidza wota tutai wota zvekuti ukada kutamba nevakadzidza vakada kupatsanura wota inonzi H2O hydrogen oxygen no wine zvekuti kumwe kufunda kunotadzisa munana unenge wane proof yekuti hamuna wine hydrogen and oxygen. But iye kana ada kuti hydrogen and oxygen iteste sewine ndianangamnisi. Saka mhinduro hombe handi zvinotaura Mwari asi kuti Mwari wacho iye ndiye mhinduro. Chinoita kuti nditende kuti nyangu inofamba wandaudza amen. Unoziva here kuti ukamhanyiswa nemunhu mukuru achida kukurova ukangosvika munyadhi yepamba penyu baba wako wakamira ukada kuti baba vapindire very fast hautaure nyaya yacho unochinja uyo achikumhanyisa nova wati baba wangu imbwa futi unoibvisa kwauri woisvitsa mudhara unoona mamhanyisirano avachaita. David akati nhasi ndichakuuraya kuna Goriati. Vanhu vachaziva kuti kwaIsraeri kuna Mwari. Wadenha hondo yaMwari kwete hondo yevanhu. Anga atotengesa nyaya. Aitoti kana ndikatopotsa handina problem nazvo. Nokuti hondo iyi ndeyani? Jehovha. Iwe svika palevel yekuti Mwari kusakukomborera iwo ndo vanoita loss. Yes. Ana Mwari ndipei mwana, Mwari ndipei mwana, no mwana ndobva aronga ndataura ukandipa ndokupai kuti mimi ndimi muchatozoshayawo futi. Mwari akangokwana mubhizinesi rako kubhuroka kwako kunonyanyomakisa iye. Hana ati ndipei mwana kana mandipa ndokupai elaiva pasaidi aitozvinzwa zvekuti akazoona hana asingabereki anobvaziva kuti Mwari ari pataipi ari kushayiwa mwana nokuti ari kutadza kupawo vana. Samere anga apakati penhamo yaMwari nenhamo yaHana. Nyaya kana iri yako chete hazvihapindire anopindira nyaya yake iri kwauri. Vasikorora uri kuda kana rine kuti ungoshaina shuwa haakupe anoda kuti zvinhu zvako zvivewo naiye. Anga anogara mauri kureva kuti zvako ndezvake futi. Mwari ndipei mwana kana mandipa ndokupai kureva kuti ndikangoshayiwa mwana
ina handina problem ndikashaya ndiri munhu vanhu vari barren but Mwari akashaya akutadza kupruvha kuti ndiye chaiye akaisa Mwari pakona kuti nyaya yese inhenyu itaitoni iyoyo manje ndo yaanoda kupruvha Mwari wake kureva kuti whatever you are looking for chiri mushoko chakamirira action yefaith kutenda kusina mabasa kwakafa mabasa ari kurehwa ndeapi mabasa anoitwa pane zvauri kutenda kwete zviripo pane chandiri kuona munyika yemweya kunyika yenyama ndakuprepare Genesis chapter 2 verse 5 nyika yanga isinganaye mvura chikonzero kwakusati kwane munhu anorima ivhu there was no man to cultivate to till the ground so the heavens were closed miti iripo there was no rain why kuva desperate pasina management ability pasvitende Mwari savona prodigal son paidzoka kumba baba vana kumumhanyira nezvinhu vakamumhanyira nerudo zvinhu akazviwana aamumba tine vanhu vasati vaamumba izvozvo vari kutsinda kuda zvinhu mukuru wacho zvafanana kudaiso ndikapfimba musikana ndikasvika pawimbi akati ngatipinde mukati ina handipinde handidi kufanira kudyiwa neasati abvuma nokuti pinda unondiwana pano ndo zviri kuitwa iwewe naMwari hausati wakunyatsoda Mwari but uti ngatigopindai pamasofa saichari kutipinda yes prodigal son haana kumhanyirwa nebhutsu nezvinhu bhaibheri rinoti baba pavakamuona vakamumhanyira vakamumbundira vakafamba naye vachienda kumba vakumba haana kubvira nokuti problem mukomana haane problem nyangwe kumba adzoka haachatenda kuti iye mwana nekuda kwesituation yakasangana nayo anotoda kuti baba vamutore semuranda mindset yeold testament Job muranda that's true kingdom inonzi yaJesu Kristu haina varanda Jesus is the king of kings naturally hakuna kingdom ina king yoita makings futi but spiritually that's the kingdom of God waMwari as long wakatotendeuka you are not a servant munoimba muchifara henyu but hapana nyaya ndiri muranda wenyu tenzi ukaona nziyo isika correspond nescripture yakarongwa nevanhu yes ndogara kutaura pano kuti kuchechi kwedu vanhu vanopupura vanhu vanenge vakapiwa zvinhu kana kutenga motikari kana kudii but bhaibheri rinoti kudii blessed is the hand that gives hakuna akambopupura achiti ndakapa saka ndakakomborera rega ndikudza zvandotaura zvinoshanda ndikapa murume uijora muno maybe vashoma but tiri kuta ziri pano inoti dai andipatiri wese ari pano akona ndichipa uijora unoyemura uta kuti dai ndiri hakuna anoyemura inini dai ndiri nditapawo muijora maybe nokuti ijora saka wati unoyemura inini let's send them 1 million iwe uri ipapo nokuti million cho unoyemurani patuwa abiwa but Mwari zvati anoyemurani saka ukasaziva pfungwa yaMwari unoyemura pasingashanda unofanirwa kunzwa ushungu
kuti ndikawana yangu kuda kuposa bati manje kana kushandisa dzakwe ufa kwafunga izvozvo inosika zvekuti ari kuda kugamuchidzwa naMwari preparation yaangaite kupota achipa ndokunonzi kumirira Mwari. Ukaona usiri kupa Mwari achida kugamuchidza uri kumisa Mwari, hakusi kumirira Mwari. Nokuti kumirira Mwari kuita hakusi kumira. Ndakamirira Mwari nenyaya ndakaudzwa soni uri kumisa Mwari panyaya yakaudzwa. Nokuti kumirira Mwari unomumirira uri muaction yefaith, nokuti iye ari muhemu yefaith. Saka akatarisa panyika anoda kuona vari kuita maringe nezvisingaoneke vari muhemu yefaith. That's why vakadzi vakabira namwana chakaita kuti amai chaiwo vapiwe mwana wavo havana kuramba vachiti ndipei ndipei, vakachinja nyaya vakati ipai. Solomon ndobva asiwati okay, ukaona vanoti ipai ndo vari kutoda. That's why vakaenda kwaSolomon anounderstanda language yedenga. Dai vakanotongwa neumwe mambo onzwa mukadzi achiti ipai waipiwa muna sei, but Solomon ane wisdom dzedenga anoziva kuti wese auya kuno achida anooneka nekupa. Kana wakamirira Mwari kuti vakupe chinhu iwe usiri kupa, you are not preparing to receive. Baba zvitina kana muchigandirana muchiisawo chaenda uko chirega kuchifunga nezvacho kasika kutena, nokuti chaenda uko hachikukuvadze kana chikatisara kuchaisa chinokukuwadza ndo chiri kuya kunoku. Sa problem ine vazhinji mind yake iri pakuti ndiri kupa straight gamba kana wanyanyuka chaizvo tena ndikanda iso demo rakawira mumvura. Kings chapter 6, 2 King chapter rakawira mumvura. Elisha akati torai muti wacho wanga uchitemwa nedemo iroro wounoshanda. Muti waakatyora akaisa pamusoro pemvura ndo muti wacho wanga uchitemwa nedemo ranyura. Solution iri mauri, solution iri mauri. Saka uchiona wese anorwara akauya kuchipatara anotobvunzwa makadyei madeko, ndokuti hadzidze kuti madeko makadyei, anodzidza kuti kana makadya nyemba there is a dimension yako to be involved. Saka demo rakaenda pasi ndobva vatora chimuti kwakuisa pamusoro. This one is a river, harisi dish. Vaisa pamusoro automatically chinoflow. But hanzi demo raita sei chinochienda raisumuka. Vanhu vari kuda zvinhu zvinobva uko uku muri kuita sei, nokuti zvekudenga hazvidai. Hapana angape Mwari chinhu nomona, but unotenda kuti anogona kukupa chinhu. Saka secret ndeipi? Wese ane demo rakanyura rega kutora chimuti chekubaisa chiri straight chinobaya kwaenda demo, tora chinoiginowa kwaraenda chimuti chinoenda. Saka Cornelius achinzi zvipo zvako neminamato yako zvasvika. Zvipo zvinoenda sei? Minamato inoenda sei? But Mwari vari kukonfirma kuti udii zvasvika. Iyo inoita so inosvika futi. But wamanje uri kuda direct. Saka unogona kuchena musoro direct hawiwani. The more chimuti chichienda kuno the more ndiri kusumuka. Kureva kuti kune dzimwe direction dzaunofungidzira kuti hadzisi connected nechaunonamatira. Why? Hauziziva ndo zvauraisa shiri.
saying understanding yayo iri kuti chichi reka ndiri kuenda kumashuro saka ndokuva isidzira tisinyadzeri vatotoenda uko isu tiri gamba chiri chitinonzi rekeni ukachiona chadzoka uko munhu akasimba akaenda kujimu akasimudza simba anosimba kureva kuti munhu akadhizainwa aine ability yekuinkirisa nokuti dai iri pfungwa yemunhu kuenda kujimu kuti asimbe isiri pfungwa yamwari mamuscles aya. So already you got the muscles, but you need to exercise to make the muscles big. He's like a muscle in you. You need to exercise according to his weight so you can become big. Ausimbe nekutakura singareme. Unoita 4 years. Takura ushokuti unombobatwa so. Very serious. Imboita zvinhu zvokuti vanhu vanoti akakwana ere chiwakisa $20 per month ari kunini vanotakura zvinorema kuchipatara chidodzurwa zino laini rekutanga ndere injection yechiveve saka uchiona ku vanhu havapindire laini remazino ukapindira unokuwara unodzurwa uri live. Get knowledge kuti upinde muright track. Zvinoitwa muimba yaJehovha usamhanyire kuita nokutonzwa kuti munowana dzimba rega mujamba line yefaith. Believe in God. Tenda muna Kristu. Namo yataita mugeneration yedu takanyanya uda zvinoita Mwari kudarika Mwari. Dai shwandirangarira panyaya every nyaya yaunondoti Mwari akurangarire akakurangarira iwewe ndione chikamu chekudiscover dombo rinouraya Goriati haribve kudenga ragara ririko kurwisi zvakuti David haana kunamata Mwari ndobva ati enda murwisi unotora dombo. David semunhu ane rekeni obviously is connected kumatombo. Rekeni yaDavid haisi yaMwari ndeyadhivha ndiyakagadzira. Mwari ivo vakagadzira dombo rinouraya Goriati but vaingomirira mumwe kuti afunge rekeni zvekuti chinouraya Goriati idombo raJehovha but rahiniswa parekeni yaDhivha zvekuti Dhivha akashaya rekeni nyangwe dombo ririko anochona. Sarekeni chi human effort. Mwari vanosarudza Moses kuti atungamirire vanhu chikonzero ndiane tsvimbo yacho inetsemura Red Sea. Mukangochuza asina tsvimbo. Red Sea haidi kuti English inoda tsvimbo yacho. Zvoti kana mukataura mavhokwa